raJesu Kristu. Nokutendai nokuda kutendeka kwenyu, makatendeka kuvanhu vose venguva yose. Ndinokutendai nokuda kwenyasha dzenyu, nokutendai nokuda kworudo rwenyu, nokutendai nokuda kweunyoro hwenyu, nokutendai nokuti muri pano nesu, nokutendai nokuda kwebasa rinoitwa naMweya Mutsvene muupenyu hwedu. Ndinokutendai nokuda kwomukana wokuti tigone kudzidzisana shoko raMwari zvekare nhasi nevanhu vose pasi rose. Ndinokutendai nokuda kwesimba rogona kuimba nemi, noiswa mweya yedu nokutungamirwa kwatinoitwa. Nokutendai nokuda kwemazano enyu ari kushanda matiri. Mwoyo yedu nepfungwa dzedu zvagamuchirira kugamuchira shoko renyu. Zvekare tinogamuchira nomufaro tichivimba naMwari takazvininipisa muzita raIshe Jesu Muponesi. Haleluya. Ndoda kugamuchirai zvekare kune chimwe chikamu chechirongwa chedu. Nhasi ndo zuva rokupedzisira, zuva rokupedzisira rechikamu svondo rechina, chikamu chechinomwe chechirongwa chedu. Nezuro takataura zvinhu zvakasiyana siyana. Takataura pamusoro pekurwa hondo yakanaka, kuimba naMwari. Takarayirwa kuti tive varwi. Mwari vanoda kuti tive varwi. Fani kunge tine usimbe. Hatifaniri kurarama sevanhu vasina basa ravakapiwa siri pahondo. Kaenda tsamba yechipiri kuna Timoti, chitsauko chechipiri. Better for us to read from the NIV, verse 4. Ndima yechina. See what it says. No one serving as a kwaya kuno munhu unorwa papfumo, unozvipinganidza namabasa oupenyu huno. Pana munhu unorwa hondo anorarama sezvinonzi asi munhu ari pahondo. Saka havadi kuti tifunge sevanhu vasiri pahondo. Vanoda kuti tifunge savarwi, sevanhu vari pahondo. In fact, when you look at the 4th chapter, Kataria chitsauko chechina of the same book, tsamba iyoyi yechipiri kuna Timoti, the 7th verse, ndima yechinomwe, we find the words unowana mashoko ari papo of Paul, kanyorwa naPauro. and here is a kind of like at the close of his ministry, Anga kunopedza mabasa ake panyika, kwanzi ndarwa kurwa kwakanaka. what's a good fight? Kurwa kwakanaka, A good fight is kurwa rudzii, a fight with the right cause. kurwa uchirwira zvinhu When you have zvakakosha, righteous cause, uchirwira zvinhu say our cause is zvakarurama, uchiti our cause tine is righteous. tiri kurwira zvinhu zvakanaka zvakarurama. That's a good fight.
He says, I fought a ndo good kurwa kwakanaka, kwandakarwa kurwa kwakanaka and I won. ndikakunda. See, you can know when you win. Kanogona kuziva na ukakunda, paunokunda It's not right to unoziva. fight the wrong Hazvina fight. kunaka kuti Some people fight the wrong urwe fight hondo isiyo, and they win. chero ukakunda hako That's a bad fight. hazvibetseri, hakusi kurwa kwakanaka ikoko. But here, Asi pano we're fighting a good fight, tiri kurwa kwakanaka, a just cause. nechinangwa chaicho chakanaka chokurwira. Our cause is just. Our cause Zviripo is right. zvatiri kurwira Our chaizvo. cause is good. So he says, I've fought a good fight. Saka anondarwa kurwa kwakanaka, ndapedza rwendo rwangu. I have finished my cause. Ndakapedza, He knew exactly ndapedza what rwendo God rwangu. wanted him to do. Pauro ainyatsonzwisisa zvinhu zvaakanga akarongerwa naMwari kuti aite, uye aiziva paakanga apedza pacho. Aiziva zvaakanga zvaidiwa naMwari kuti aite, aiziva chinangwa chake muupenyu. There are people who don't know their purpose. Kune vanhu vasingazivi chinangwa chavo muupenyu. They're always on the wrong side. They've never Vano- even thought about Vanogara vachingodzingirira zvinhu zvisizvo. lives. They've never Havasati vakambofunga kuti vanga vawo nebasa ravakarongerwa naMwari. Vanongorarama upenyu hwavo, whatever they want. chingorarama That's it. nenzira yavanoda, yavanoshuvira ivo, They knock out. vachirwira zvinongovafadza ivo, kakunda kugutsikana naizvozvo. They don't care. Havana hanya kuti zviri kuvafisa kupi, vanongotambura muupenyu hwavo. Something pleases them, then it's fine. Vakaita chinovafadza Displeased, then nobody. izvozvo, kana vasingafari vanotanga kunyonganisa vamwe vese vese. Kurarama kwakadaro, kungozvifunga hakuna zvakanaka, hakuna kunaka. Unofanira kuziva basa rawakavinga pano panyika. Live Unofanira a life kuziva of purpose. rarama When you live a somunhu life ane zvaakafambira panyika pano. a life by design. Kana uchirarama upenyu hwakadaro, Once you discover unenge uri kurarama upenyu hwawakarongerwa chairwo. Nokuti kana ukaziva basa rawakavinga pano panyika, then ukararama you live upenyu a life hukuvavarira kuita zvinhu zvose izvozvo, unenge uri kurarama upenyu hwawakarongerwa naMwari. you're in the right path, Reva kuti unenge uri mugwara kwaro, following a predetermined uchifamba negwara rawakarongerwa kare. Upenyu hwakadaro hunofadza chose. in fact, you gotta let me show it to you. If you Ngaindikutaridzei ukaenda kuna vaEfeso 2, yechipiri, look at verse 10. ukatarira pandima 10. I like to read in the Amplified translation for you. It says, "For we are God's own handiwork, Kwai nokuti tiri basa rake remaoko His ake, workmanship, takasikwa created in Christ kuti Jesus, muna muponesi Jesu tiite mabasa into those akanaka works which God predestined, akagadzirwa kare naMwari kuti tifambe maari. predestined, planned beforehand, that is, for us, taking parts which He prepared ahead of time, that we should walk in them." Did you see that? Lots of good stuff here. Look at it. Good Ndima iyi works inotaura mashoko predestined by anofadza. God. Kwai takasikwa kuti tiite mabasa akanaka, tagara tarongerwa naMwari, For us, taking parts tichifamba nemakwara. were predestined. Saka kwai mabasa atakagara tarongerwa, The works, the things we would do. zvinhu zvatinofanira kuita pano panyika, kwai zvakagara zvarongwa kare. Then the way to get to reaching and doing them, Nzira yokusvika prepared ahead of time. paari inzira pamabasa iwayo, inzira yatakagara tarongerwa Live a kare. good life, Kwai tichirarama upenyu hwakanaka hwavakagara vatirongera. thank you, Lord Jesus. Nokutendai, He prearranged
Ishe Jesu kwavakatirongera, us to live. vakagara vatirongera upenyu hwokurarama, That's God's kakugadzira kuti tingouya tingohurarama. Ndo zvakatakarongerwa naMwari. Kana ukaziva the story. basa rawakavinga pano panyika, unozorarama upenyu hunofadza sezvizvi. You turn out like Paul. Saka when he said, unozoita "I have saPauro fought a good fight. anotaura achiti ndakarwa rwakanaka, ndakapedza rwendo rwangu, ndakaramba ndichingovimba naMwari kusvika pakupedzisira, karwa rwakanaka." So we discussed that yesterday. Saka takataura izvozvo nezuro. Vanoda kuti To be on purpose. tinge tirarame sevanhu vane basa ravakavinga panyika pano, sevanhu vari pahondo. Kwai tinorwa hondo iyi tichishandisa mashoko akataurwa naMwari pamusoro pedu. So that's very important. Izvozvo zvakakosha chose. We can fight for the oppressed. Tinogona kurwira vaya Fight vakadzvanyirirwa, for the ignorant. tinogona kurwira vaya vasina zvavanoziva. Don't expect everybody to join you Usatarisira in kuti the fight. munhu wose wose achabatana newe A lot of times, pakurwa kwako you ikoko. gotta fight before Kazhinji they join you. unofanira kutombotanga wamborwa chaizvo vasati vauya kuzokudetsera. You say, why is it that way? Well, that's Kuti the way it is. nemhakei zvakadaro, aiwa ndo That's just mafambiro what it is. azvo, You've got to ndo know zvinoita upenyu. Unofanira kuziva that kuti your fight is not just, your cause is not just because others have joined you. Your cause is just because God said so. zvauri kurwira And once your cause is right, hazvizovi zvakanaka nokuti vanhu vakubatsira, asi nokuti Mwari ndo vanenge vakakupa zvinhu izvozvo. to go in the fight, doesn't matter who's for you or against you. Kana Mwari vakati uinde unorwa, hazvina basa kuti anokubatsira neanokurwisa ndiani. You go with the word. Noenda neshoko raMwari iro ravanenge vataura. Then we also looked at Takatarisawo the cycle of fake or of fake poverty. takatarisawo urombo hwatinoona panyika hunorongwa navanhu hwemanyepo. And that gave us an idea Izvo zvakatibetsera why in kuti many tizive kuti sei munyika zhinji, zvikuru semuAfrica South Asia, nokuda naAsia, more towards the southeast, you've got nyika dziri kokoko doldrumshire. dzine Don't look for it in the dictionary. I created that. dzine maguta ari kutambura chaizvo. It's like a county with several cities. So when you come to see cities of stagnation, doldrums, Hapana kana zviri kubudirira so kunyika I idzodzo. coined that as cities of doldrumshire. You can put it in the newest dictionary. So we saw that these were a result of a deliberate orchestration. Takaona kuti urombo hwese uhwu hahuna kungouya, Cities has asi hune vanhu vakahuronga. no more growth. Zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka munyika idzodzo, hapana kana chiri kubudirira. The last time they had a new bridge was years ago. Vakapedzisira kare kugona kuvakawo kana The last zambuko time their ravo. roads were resurfaced was years ago. Migwagwa yavo yakapedzisira Everything's gone old. kuvhagwa makomba kare kare, zvinhu zvese zvasakara. Dzimba dzavo dzaondomoka. Sometimes you think it's about dereliction of government. Munguva unogona It's kufunga all a result of kuti oppression. ihurumende dzavo dzisingagoni basa, asi kwete. Pane vadzvanyiriri, pane vanhu vokunze vari kuvadzvanyirira. It's very simple.
zviri nyore chose. We showed the other day Takakutaridzai the economic hitman. Takakutaridzai mumwe womunhu wakanga achitopupura kuti wanga wane basa raye ndiye mumwe wavanhu vaitumwa kunorwisa dzinyika. Aitozvitaurira ega achiti inini ndini ndaenda kudzinyika ndichinoparadza ufumi hwadzo. Kwai ndaisvika ndonotaura nomukuru wenyika yandendatumwa ndoti kuno rumwe ruoko ndakabata mari asi kuno rumwe ndine pfuti. Oti saka aisvika kuti munoda zvipi, pfuti here kana mari? Sometimes when they say that the IMF is loaning a country that's not asking for it. Dzimwe nguva kana unonzwa zvichinzi IMF iri kupa nyika chikwereti chaisina kukumbira. Nyika zhinji dziri kupiwa zvikwereti izvi dzinenge dzisinambokumbira zvikwereti. Ranga riri basa renhunzvatunzva dzinotumwa kudzinyika idzi dzinosvika dzinomanikidza nyika idzi kuti dzikwerete mari. We know how much you have in such and such a bank abroad. Saka Citizens to know that you stacked out money abroad. Saka vanosvika vovhundusira voti tinoziva utsotsi hwako hwose, kana ukasatora mari iyi tinokufumura. So sometimes it's a result of blackmail. Zvinenge kumanikidzwa mukati. From blackmail to real threats will bring down your government. Vamwe vachitovhundutsirwa vachiti tinokubvisa pachigaro, nyika yako ikasara isisagoni kuitonga nyika iyoyi. Vaya vozongoti nyika iyo zongoti achitipa henyu mari yacho, IMF yovapa chikwereti chiya yovapa nezvirango kuti mari iyi ine zvirango zvayo. That's interesting. It's always one-sided. And then ivo ndo vanenge vachingobatsirika, woudzwa kunzi mari iyi haugoni kuishandisa kuvaka migwagwa kana nezvimwe zvingabatsira nyika yako. Regaiti iverengerwe zvimwe zvatakaverengerwa nezuro. Israeri yakanzi Israeri yakanzi imi hamugoni kuva nezvombo. It's the microphone going off. Praise the Lord. Thank you so much, Pastor, for the opportunity. Gaitiverengerwe zvakanyorwa Israeri. Praise the Lord. 1 Samuel chapter 13 and verse 19. I want you to follow this reading very carefully. It says, not a blacksmith could be found in the whole land of Israel. Not a blacksmith could be found Israeli. in the whole land of Israel. This was in the days of Saul. Tinozvoona panguva yaSauro. Philistines had said, otherwise the Hebrews will make swords or spears. Kwanzi zvino kwakanga kusino mupfuri munyika yose yaIsraeri, nokuti vaIsraeri vakati vaHebheru ngavarege kuzvipfurira minondo namapfumo. Saka vaFiristia ndo vakanga vari kupa zvirango kuvaIsraeri. Ndo zvatiri kuona nyange munguva ino. Kwasi vaIsraeri vose vaifanira kuburukira kuvaFiristia muno mumwe kana achida kurodzerwa muromo wegeja rake nebadza rake nesanhu rake nembezo yake. Saka vaisagona kuvanga mapadza avo, vaifanira kuenda kuvaFiristia. Sando zvatiri kuonawo mazuva ano unowana zvichinzi munyika menyu muchinzi hamufani kuva nezvikoro zvakanaka, kana moda dzidzo yakanaka uyai kunyika dzedu. Saka vanouya votora
votora zvirimwa zvomunyika menyu voenda vonozvigadzira, vogadzira zvinhu zvinonaka zviya zvoya muchitengeserwa zvinhu zviya zvodhura. And they're glad. So all those raw materials Saka are shipped zvose zvinotorwa kubva munyika yenyu, zviwanikwa zvose and zvoendeswa returned to you kunze, in finished zvonogadzigwa zvodzoswa kunyika For kwenyu, the same reason, modzitenge. Ndo zvatiri kuona patiri kuverenga apa. Philistines had said, Kwaiva Hebrews will make swords or spears. otherwise the Hebrews will make ndo swords. zvaitwa navafiristia kuvaisraeri apa, nokuti vaiti hatidi kuti vaHebheru vazvigadzirire minondo. Saka vaisada kuti Israeri igone kuvarwisa. So all Israel went down to the Philistines to have their plow points, mattocks, axes, and sickles sharpened. The price Nguva was imwe 50 neimwe shekel for sharpening kana mbezo dzavo namapadza avo neforogo 2/3 of a shekel forogo dzavo for namasano sharpening avo lashes and mattocks, zvokumara uye 1/4 of a shekel for sharpening forks and kugadzirirwa axes, zvokubaya and mombe for nazvo. repointing goats. So on the day of the battle, So not, on the Naizvozvo panguva eventually had a yokurwa problem. kwakanga kusina munondo, not a soldier with Saul kwanga kusina munondo kana pfumo muruoko rwomunhu Had a sword or mumwe spear. wavanhu vakanga vana Sauro naJonatani. Jonathan his son. Asi Sauro naJonatani mwanakomana wake vakanga vanazvo. Saka hondo yakazouya ikangowana pana vanhu vaviri vega vakanga vaine minondo. Wow. You remember, even at Saul's death, Murangarira nyange pakatofa Sauro, he had to ask the other guy to use his sword. Kill him. vakafanira kukumbira mumwe kuti amubaye On the nepfumo day rake of the battle, musi wehondo. no Vakazouya hondo, soldier with sword hapana kana or sword, muuto waSauro wakanga aine only sword pfumo and his son Jonathan. muruoko rwake kunze kwaSauro chete nomwana wake, mwanakomana wake Jonatani. So you see, same policy never changed. Saka ndo zvatiri kuona nyangwe nhasi, Changed. hazvina kumboshanduka. So we'll come back to taking off from here, but I want to show you Saka tichadzoka totaura nyaya iyi, asi toda kutaridzai mufananidzo some of what we're seeing today. unotitaridza zvimwe zviri kuitika iko zvino, You got to watch what's happening with your kids in school. Don't zviri take kutoitika this kuvana. Ndakakuudzai kuti ngwarirai zviri kuitika kuvana kuzvikoro. Sangofunga kuti zvese zvakanaka. Vabereki vazhinji havazivi reading or learning kuti zvii zviri or hearing in school. kudzidzwa nevana kuzvikoro. Engage them, Vabvunzei, taurai navo, especially the public schools, zvikuru sei zvikoro zvehurumende izvi, especially the public schools. zvikuru sei zvikoro Of course, zvehurumende, many of the private schools, depending on who's behind. kunyange zvikoro zvinotungamirwa nevanhu, zvichibva nokuti anotungamirira wacho ndiani. Zvinhu hazvichina kumira zvakanaka. Children of the state.